Augustine Mujuru. Fungai Mujuru. Takurane. Raymond. Raymond aripi? Izita rimwe chete, izita remunhu wani iwe. Takurane na Raymond ndo wamwe chete. Eh. Izita remunhu wani. Munhu wani. Ndoti Raymond. Toenda. Changamire, nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Huyai nemboo dzenyu, zvitupa nemari yedare. Daidza vanhu vese aya ndiye anonzi Common Mujuru achidaidzwa imwe mhuri yekwaMujuru inoti Fidelis Augustine Fungai Takurani Raymond. Titaure tinzwe komboni kuti chii chanetsa. Chanetsa ishe mambo, chanetsa mambo ndechekuti mhuri yangu inoda kuti igare zvakanaka irege kuita vahoho. Saka kuna mambo kuti andigarise kuone mhuri yangu kuti igare mushe. Ranga riri hoho rechii? Uchavataira kuti mambo atipo kuseri kwechikomo tione kuti zviri kufamba sei. Alright, endai kuseri kwechuru. Chiremba aripo here? Wozodzoka wouya toenda nenhau. Tanzwa eh, right, ngatibude hedu tiende tinodzoka. Tese tinodzoka. Hande yedu mhuri yacho yese. Vamwe baba havasi kunyatsonzwa zvakanaka eh, pavava vari ikokoko bp yavo yanga iri kutokwira nokutorutsa vachitorutsa saka vava vatomborara uko saka tangoti dare riwa nokufamba eh, zvichienderana nezviripo pane vamwe vashota here pataa tiri tese mama vasusukidza kuti vauye Alright. Zvakanaka. Kachangamire, mhuri iri pamberi pedare renyu imhuri yekwaMujuru yanga iri kuseri kwechuru kuna chiremba anga ari kutarisa dare ravo. E, vanga vakamira sana baba ipapo pana Komboni Mujuru, e, Dambudziko Fidelis Mujuru, Augustine Mujuru, e, Fungai Mujuru ndo vanga vakamirira mhuri naTakura Neni. Chiremba abvunza kuti imi mhuri iyi sei mapanduka? Sei muri kupaza musha? Yanano pakati penyu hapasi mangove vanhu vanoita uyu zvake zvake uyu zvake zvake. Ko banya renyu rakashata nemhaka yei? Inga muri makachengeta. Oko mvura iyo yanga iri kumwa namambo umwe. Chikosoro chake chai. Inga muri makachengetwa asi nhasi uno maakurasa mudzimu wenyu sei? Maakuiswa mavave eh, kumarinda. Imwi pwere imi mese imi marasika musha menyu hamuna chichiri kunzi banya. pazuva ranhasi nokuti makaritanyanga asi ndoda kuti muzive kuti banya iri riripo hapana imba ine zvinhu zvemudzimu yakapazika here pakati penyu Pane vamwe vane rudo rwokuti dei tataita kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka, asi vamwe vanenge vachidzonzera kumashure kuti dei basa iri risafamba rokuti mhuri ive nechimwe chete. E, munoziva here imi kuti muri mudare raChaminuka? Imi muri vana e, vaMuchatera, ndo panobva nhaka yenyu. Asi ko Always ari kupi? Zvikanzi akashaika. Zvikanzi baba vako iwe Musekiwa varipi? E, mhamba yakaiswa e, pamarinda parinda ramuchaterwa nemhaka yei? Muri kupumhana pamhuri yenyu. Guva rakaiswa dombo sei musina kuungana eh, mese. Zhanje Fungai Mujuru eh, wasiirei deze mumusha menyu ndiri kuona madeze achiridzwa asi dambudziko riripo nderekuti munonyeperana nenyaya yekusabatana pamba paumba penyu mumusha menyu mune makona mamwe aiiswa newanhu vanenge vakunyepera kana kuti vasingagoni kufamba pamwe chete nezvaiitwa nevakuru venyu uye imwe yave nhaka yemusiiranwa yakatoitwa nevakaenda mbire Ndovakanga vanoromba zvinhu zvakaipa zvakukonzera kuti muve nemhere mhere. Ko Chemhere akaendepi? Vanga varipo vabva vapindura kuti akashaya. Musha uyu e, une vanhu vapenyu asi vamwe njere chaidzo chaidzo hamuna dzakatofa. E, Chaminuka akanongedzera akati apinda mumusha menyu. Muchiri kuzviyeuka here? Chaminuka ari kuda kubuda imi muchirasika. Pfuma dzirimo mumaoko menyu asi hadzibude. Vamwe vana vanenge vava kutya kuti tingagogamuchira sei e, midzimu iyi isu tisingaone gwara rakarurama. Dare renyu riri kuti dai madzoka mudare. Hamuchade nhambwe dzimwe chete imi muri kufamba makapesana mava kuti uyu mhuri yangu uyu mhuri yangu eh, zvava kuuya pakupanduka vamwe vanobva vafamba vachindouya kuti vatsvage gwara ravo ivo ringavanunura pari zvavange vachiona pachavo pavanozonge vakusangana navamwe vanenge vakunongedzerana navo musekiwa uri muchenjeri vamwe vako vanotototi wakaipa Samuel uneiwo pauri iwe nhamo yoga yoga mumusha menyu maita matemo mumusha menyu maita matemo ekuti pamunenge makatogara magariro amakatoita pano makatogara henyu ndo panenge pakatovhika matemo enyu asi mukangobuda panapa yatove hondo mazvake mazvake hapana anenge achagamuchira izwi rinenge richibva pane umwe e, vana baba mese mune mhosva nokuti munoruma muchifurudzira hamugoni kuvakiridza mhuri yenyu mune ngozi e, yakaparadza imwe yedzimba yakasara isisina munhu munowirirana nazvo here ngozi iripo eh, kwamuchatera kana nemuvazukuru makona aya ari kubata achirova eh, tsindika aripi mwana watsindikwa aripi akarasikira kupi eh, makamufambira here E, dzimba dzokutsva dzakatsva sokuziva kwamunoita mukagutsikana kuti dzakatsva asi munoziva here kuti moto uyu uri kuburitswa kana kuti uri kuburitsa chinhu chakaita sei. Imi munoda kurohwa nemhepo ndokuti mugone kupangana munzwisise e, kuti pakati penyu pane kubata kusina kunaka kuri mukati medzimba dzenyu dzamaakusairirana. Akapisa imba yenyu e, munhu chaiye. Imimi e, munongonyaudzana kana kunyangadzana nedare hamudi kuita chinhu chimwe chete nokuti hamufari kuona umwe munhu achiita zvinhu zvinotaridza kuti zvinenge zvakaita sebudiriro. Akaisa hanzu ndiyani? Akazoronda eh, akazoronga kuita navamwe, akazorega kuita navamwe nemhaka yei? Izvo zvaive zvine hurongwa hwemhuri yose. Zvakaitwa paguva ramushakabvu hazvina kunaka uye hazvitenderwi kuitwa. Asi akaita izvi ngaabude pachena e, zvimunongedze ngazvive nemunongedzo chaiyo chauyo e, zvemhondoro Zvinobuda zviri zvemhondoro asi musaite mawedzero amuri kuita imimi pamusoro pemhuri iyi nekuti maakuipisa mhondoro yakachena mumwe achiti dai yauya mumba mangu mumwe achiti dai yangu yauya mumba pangu imi muchiwedzera makona e, amaakuita mabvutidzano nhoroondo ichikura huipi huchikurawo zvekare. Makona amaakutsvakira eh, mudzimu ngaabve mumusha menyu. May 2023 eh, pakaenda komboni kuHarare kundotora dombo. Tete vaive varipo ndimai Manhenda natete mai Chibatamoto. Asi pavakaenda ivo kundoita basa iri, handivo vakanga vari pahurongwa hwokutanga hwokunatora dombo iri raifanira kunge rakauya kuzogadzwa e, panzvimbo yaraive riri. Ndosaka vamwe vasina kuza kuzobatana nourongwa uhwu kuti dombo iri riitwe sezvakanga zvataurwa, nokuti vakanga vachitungamirira urongwa hwekukorombwedzwa kwaiitwa mari dzakanga dzichiunganidzwa kuti dombo iri rivakiwe kana kuti ribatwe, ritengwe riuye panzvimbo imwe chete, hazvina kuzoita saizvozvo. Admire e, anga aakupokana nedare aakuita zviri kunze kwemutemo akanzi anofanirwa kubvisa mukuru yaanopa kuna ishe e, nachiremba nokuti ari kunongedzera zvisizvo. Baba vemhuri mirai muri vana baba kwete kuita vana baba vasina kurongeka imi murimi vana baba vacho ivai nemhuri imwe chete e, kwete kunongedzerana nongedzerana vose vainongedzera nyasha mujuru kuti ndiye akauraya e, muchatera vanonyepa e, baba ndimi munofanirwa kuripa Kukanganiswa kwakaitwa kunana mai venyu pakubatwa kwedombo imimi sana baba e, mapira ngaasaregedzwe kuitwa ngaaitwe ari mudzimba dzenyu banya ngarive ngapachenurwe pabanya uye rovaiwo makuva e, kuti ndiite basa renyu iri Chiremba anoda mombe shanu. Basa iri rinonofanirwa kunoitwa pabanya ndokuti zvese zvifambe nemuronga. Munobvumirana naro here dare iro kana kuti muchii? Tati darero marinzwa munobvumirana naro here kana kuti munopokana? Regera iyo imba yacho yese taurako. Ndangogadzirisawo hangu pane pandaona pa paresva mataurirwo aitwa anzi munhu wandichazorova neshamhu akaita zvekunyangadza ndiye anozondipa mombe shanu yekuzoripawo chiremba kuti aite handina kuenda panzwa Mombe shanu apo. Munanzi acharohwa neshamhu ndiani? Akapisa nekudzura. All right. Aha. Eh, pamusoro imambo. Eh, ini hangu haisi nhau yekupokana nedare asi ndandiri kuti sekunzwisa kwandazviita ndikuona kuti nguva toinenge yazotiperera tisati tanyatsosvika pakuti tikutsikane matare edu e, tese semhuri atapiwa saka inini pfungwa yangu ndekuti dai tamboti unganei semhuri tikunzwisisa kuti dare tingarizadzise sei tione kuti tese tinowirirana here nekuti tizodaidza chiremba e, vagokwanisa kuuya mumusha medu vagotigadzirira ndo pane pfungwa dzangu. Eh, ndiani arikutaura? Ndiani zita? Ndiani zita munotaura? Steni. Steni Mujuru. Eh, Mujuru hapana pekuti muchaungana futi. Mutori pamberi pamambo. Hamusi wasungwa maya mega kuzisa pamberi pamambo. Nenyaya yekuti kuungana hamuwirirani. Hapana chinofamba mberi. But kana mapamberi pamambo, mambo ndiye achaona kuti zvoendwa here. Pamwe mungangodai pamwe uri wega Steni usiri kuzvida nemhuri yako, but dzimwe mhuri dzese dziri kudini dzinozvida. Mambo ndiye anopa gwaro kuti ngazviitwe. Kazhinji kana zvinhu zvine dambudziko, zviri zvekuti zvinunure mhuri, pamwe iwe ungadai usiri kutambura kana kuti usiri kunyanya kudzimikana, but kune vamwe vari kuita. Muri kunzi muende palevel imwe chete, mudanane seumhuri hwenyu. Ndatonzwa zvataura kunzi mutori neupfumi huri kwamuri hwachaminuka. Dai dai nditoro hwemhuri yenyu dai zvaitoendeka mberi izvi. Ndo imba yana Efeti Mujuru. Handi muri vazukuru vedu here? Muri wakwasha. Pamusoro mambo, pane pandisina kuzonatsokunzwisisa zvakare pandiri kuti ndijekeserwewo. Isusu tichiita mabira, tinongoita mabira ekuchema mvura emuna September nebira rekutenda rinoitwa muna April rekutenda zvirimwa, kwozoitwa tsika inoitwa mabotedzi kuti vakwanise kuruma muriwo. Saka apa ndanzwa zvichinzi mabira musaitire kubanya, itirai kudzimba dzenyu. Asi tsanangudzo yanzi pabanya musaregedze kuita miteuro yepo. Saka ndaikumbira kuti ipapo panatso kujeka kuti kuno. Mabira amuri kutaura ayo, one ramataura remukwerere handiti? Hongu. Ibira rasabhuku. Ah, iro isusu kana tichiita panosumwa midzimu yenyika yese, midzimu yenyika yese. Ah, maakusanganisa mabira mairi. Rataurwa kuti pane bira rani, pane mudzimu wachaminuka. Hongu. Handiti? Wasiyana nemabira amuri kutaura. Kana muchiita mukwerera, handiti? Rukoto kana muri kurwuita irwo rukoto ibira rinoitwa mani mamakoniro, handiti? Saka hamungarisanganisi nezviri kutaurwa kuti kudzimba dzenyuwa aitaiwo madii mabira enyu, handiti? Amuri kutaura ese aya mabira echi eumambo, handiti? Ndo pandiri pane jekeso rinokuti izvo manje imi muri kubva mati taita iyayo tatoita zveprotection yemhuri yangu, ndo zviri kunzi aiwa potai muchiitawo mabira echi enyu asiri ane zvakanangana nechi, handiti? Mapanzwisisa here? Ehe, hakusi kuti zvikunzi regerai kundoita mabira rerukoto, aa, regai kuita mabira ekutenda zvikafu zvamapuhwa namusika vanhu, aa, ehe, asi zviri kunzi aiwa imimiwo pachezvenyu itaiwo chi amunoitawo mumusha menyu rakanangana nemi. Izvo zvakanangana nenyika. Hamuna ndingadzoke zvakare here mambo, pekuti tsika yachaminuka ndiyo tsika Inogara ichiitwa pabanya paDambatsoko. Saka ndo pandiri kubvunza kuti ko tsika yacho iyoyo inova iri kurambwa nedzimwe mhuri kuti isusu toramba tichiita here, isusu vacho tiri kuteedzera iyo yaChaminuka, nekuti pane tsika yaChaminuka kozoita tsika yewadzimu wedu isusu. Ndo zvese zviri kunzi itaika. Hapana inga tataura kuti hapana chiri kurambidzwa. Ehe, idzo tsika dziri kunzi mese chibatanai muchiteedza tsika dzaiitwa chi pabanya penyu ipapo. Rakanaka, tarinzwa. Asi musabatanidze mapira aya moti ndatoita zvandaita pabanya apa ndatoita. Aa, rekumbawo kwenyu rinonzi itaiwo rinosimudzawo imimi pachezvenyu pamusha penyu. Aha. Pamusoro changamire, ipapo panhau iri kutaurwa ipapanyaka ndoimwe nhau yaita kuti tinge tinoparadzana semhuri. Taikumbira kuti muti wana baba wedu ndowagara pamberi apa ngawanyatsotitsanangurira chaizvo chaizvo. Ndaikumbira watitsanangure pamberi penyu isu sevana, watitsanangure pamberi penyu kuti ivo baba wavo zvavaibudirwa nemudzimu wakasiya wataura kuti kudii maererano netsika iyi, nekuti tsika iyoyi isu sevana tikuona kuti inenge yatiparadza. Dai mwapa mukana watiudza mumwe mumwe nemumwe pana baba wedu apa. Pamusoroi, inini pandiri pano. Ndimi komboni? Ndini komboni. Alright. Takataurirwa nemudzimu wekwaMukanyaba. Aiwa, takataurirwa warungu vanoti Jesu Kristu, isu tinoti Chaminuka. Hapana wakati iye zvino handichazobuda ndiri pamunhumba nekuti vana mai vacho vari kuti nhati mambo panenge makutaura muri vana vedu vari kuurayiwa kubvira kumaJudha kusvika nanhasi vari kuurayiwa. Handichaiteba inini, kana ndakuuya ndinouya ndiri pamwedzi, mwedzi uchiita jena guru. Imi chenyu kuridza mbira chete. Ndinoreva reva ndiri pamwedzi wachena wachipirikirwa nerurimi rwavo, watema imi muchipirikirwa nerurimi rwenyu makaungana pano. Handicharevereve ndiri kune imwe nyika, ndee ndiri kudenga pamwedzi uchiita jena guru. Ndo izwi ratakasiyirwa. Ndapedza. Izvo. Ndizvo here vamwe vana baba taura? Inini ndichiningirwawo zvandinoziva ndezvekuti zvakanzi izvo zvemhondoro yaChaminuka izvi musazoite papabanya nekuti pane zvinhu zvinenge zvichida kunge zvichizoyera ipapo. Saka muchitamba zvenhingi zvemhondoro munozozvikanganisa. Itai mapira mudzimba dzenyu muchiridza mbira murimo. Zvemhondoro izvi siyanai nazvo. Ndo zvandakanzwawo zvichidi zvichitaurwa zvemapira muritoridza mudzimba dzenyu, zvepapa siyanai nazvo. Ndo zvakataurwa. Iwe uri chii? Uri mwana? Ndiri mwana. Ava ndo vana baba. Ehe. But vana baba vari kutaura wese ava vari kudzungudza kuti zvauri kutaura sandizvo zvatakasiyirwa. Ah, ini ndenge ndakura time yakafa baba. Wazviona. Taura. Sorry mama. Chokwadi ini ndiri kamukomana kekupedzisira. Ndakakura ndichirara pairara baba. Saka nyaya dzese dzaitaurwa zhinji dzacho ndaidzinzwa. Kutaura chokwadi wakataura kuti homwe yangu kana yaenda chamunoita imimi munoridzira mbira mudzimba dzenyu nekuti munezenge makuti mukuita zvamambo munozozvitadza zvinozopedzesa mhuri. Ndo zvandakanzwa vachitaura kusvika ndikure ndichingonzwa vachitaura shoko iroro. Chakanaka, ndodayira kuti zvataurwa nachiremba kuti vaite mabira mudzimba mavo zviri kuda kungoenderana. Iyo, asi chiremba tichiendere unokwanisa kuona here zvaataura kuti uda kuuya pabanya handinoda kuuya kuti ndiite sei? Ndibvunze changamire. Ah, wazviona. Ndisingaziva kuti hanzi ndichada kuti pandinouya kuuya pabanya. Ndinoda mombe 5 ndigadzire basa renyu. Pabanya pachenurwe uye rovai makuva. Okay, zvichireva kuti ari kuti pabanya apa iyo hapana kunge pakanaka. Vari paataura zvepabanya. Tinotenda. Maturo. Pabanya hapasina kudini? Hapasina kunaka. Akati chiendai mundoite mudzimba dzenyu chii? Mapira. Mudzimba dzenyu nekuti pabanya apa pakashekereketwa zvakanyanyisa hapasina kudii? Kunaka. Ehe. Eh, pari kutaurwa kunzi pabanya pashereketwa pakaiswa dombo rataurwa pakadzurudzutwa guva rachangamire rasekuru wedu ndokuiswa tsvina nezvimwe zvakadaro saka ndopanzi nachiremba panzvimbo ipapo pashata nezvakaitwa izvi panoda kuti chiremba wauye wamutsiridze parwiswe kune munhu akaita ndopatangira nyaya yekushatwa pano. Saka pabanya zvichireva kuti panouya chiremba I think ndo eh, nekuti eh, ndezvemweya izvi ah, munokwanisa kuchimubvunza kuti tochiungana here pabanya kana kuti pabanya harichadii Atotsanangura changamire. Eh, watsanangura Eh, changamire. basa rese richaitwa pabanya. Ndopanzi parichaitwa basa rese saka ipapo ndopanozonzwa kuti tochikontinya here pachena tochikontinya here tichienda kana kuti isusu taakuti pabanya pedu apa vanhu vaende mudzimba kana kuti tine mabira atinenge tichizoya tichiite kontinya chii Pamusoro changamire. Mama. Ndofunga sekunzwisisa kwangu nhoroondo yakakosha inhaka inenge isirwa kuwana isu tiri sedzinza. Ndakumbira kuti vana baba wedaro se vanenge vashanu vari pamberi apa pamberi penyu apa taikumbira kuti watsanangure pamberi penyu e, zvaitaurwa kana kuti zvawakasiya wataurirwa vana baba wedaro wachitaura nzwa zvemuchinda inga pabuda pfungwa mbiri awa wataura kuti aiwa takanzi musachaite pabanya awa wakati isusu takanzi tinoita pai pabanya handiti tikati dare iro munozondoridzadziswa pachauya chiremba muchinyatsoribvunza wekumweya varipo wokupai direction anenge aramba hake anenge aramba direction inenge yabuda nechii nemweya nekuti pabva pfungwa mbiri uyu arikuda kuti isusu takanzi musachaende pabanya endai kudzimba dzenyu handiti avo vakataura kuti takanzi tinouya pabanya tichiita chii asi tichazenge tichiita ona jena guru ndorinezenge richititaurira handiti ipapo saka dzaapfungwa mbiri but inini handikwanisi kuti right izvozvi izvi endai mundoiti pfungwa yeuyu kana kuti enda siyai pfungwa yeuyu kana kuti itai yeuyu siyai yeuyu ipfungwa mbiri dzadii chiremba ati ndiri kuuyapo kuti tichenure pabanya nekuti paa panyangadzwa handiti aripo ndopaachakupai direction kana akupai direction normally toti wanondotedza wanotedza wanoramba wanodii nekuti hatingati manikidzi munhu kuti adi atendere chitendero chaasingatenderi handiti saka iyo yepabanya neuye mubvunzo wako i think wapindurwa kare Eh, ichienda kutaurawo pamusoro pe mambo kuda kutaurawo pamusoro penhoroondo yekutaura nevakomana zveshuwa nhoroondo iyoyo inogona kunge iri imwe chete pavari kuti pabanya panguva iyo yaireva reva mhepo kuti pasazoitwa saizvozvo zveshuwa pakazoita sara pawana akazotaura kuti chiwakai imba yemuchembere ndomamuchazosara muchiita mabira zveshuwa imba iyoyo yakavakwa ndoyanga yakuitirwa tsika iyoyo mubanya umu makusiiwa zvedu zvavadzimu ndo imba imwe yezvimwe zvinhu yakapiswa izvozvi yatikutaura nezvazvo saka inhoroondo imwe chete asi inhoroondo maitiro yayakuitwa nekuti pakazovakwa imba yataiti yambuya makanzi ndomamunozosara muchiitira tsika idzodzo asi imba iyoyo ndoyakapiswa iye zvino Iyo changamire wana kutaura zvinhu zvimwe chete tese tinota imhuri vane magariro avo awavazukuru awanonzwa kubva kunana baba vana baba ivo pachezvavo vakanzwa kuna baba wavo but wese wakanzwa zvakasiyana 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 ndo zvatakakutaurwa panapa kuti ngei mhuri mimi mapanduka pachezvenyu hamusi kuwirirana iwo maforesi enyu iwoya Ndovari kukupai wrong information, uyu ane yake, uyu ane yake, uyu ane yake. But chamanakirwa nezvinezvi ndechekuti mese makuchienda pamwe chete. Iwo kana futi wanga wasingazii kana wanga wachinzwa, makutangira pamwe chete. Ndopanzi namambo anenge asingadi ochiregedza koita zvaandi, asi zvavhurika vanenge vachiita vacho woita zvinhu zvimwe chete. Ndozvatova panapa. Plus uyu muduku uyu handiti anga achiri muduku, tichiona zera rewawa kuti awa wakomana uyu kuti anyatsonzwisisa baba sekuru wenyu asati wafa imimi nezvaari kutaura uyu, uyu anokurasisai nekuti wakagara wachizwinwa nana baba wenyu zuva wakuru ava kwemakore angakuzviite nekuda kuti anzi mukuru, asi iye ari wekumakumbo. Ndichitarisa zera racho ndotoona kuti uyu aberekwa dhuze sekuru wenyu afa kachiri kamukomana, kana ndisi kunyepa handidi. Ndichitarisa mazera asekuru wenyu nezera rake uyu, kuti uyu imwere akatorerwa newawa ende haangaiti authority. Dai riri bhuku ndiri kunyora ndichitarisa, handaitora zvaaitaura uyu ndichisiya zvaitaurwa zvataurwa newakuru wakadii machena guru aya. Aya ane authority, uyu haana authority. Ende tichitarisa kune uyu nezera renyu imi wakomana, imimi mune zera rimwe chete rekuti mune muchimwa doro, muchidii, muchinyeperana, munomunotora semukomana nokuti sababa, asi iye ari baba. Ndichitarisa inini ndinotaura kuti awa vane chokwadi kudarika uyu seauthority. Ende sababa futi achiri kumhanya mhanya, achiri kugona kumhanya mhanya kudai. Mira ndipedze. Tinoteerera munhu kana achitaura, ataura kuti ndini mudiki, but ukuru anohuda. Atanga kuti ini ndini ndairara panorani baba, izvozvo izvo zvega takutoona kuti Anoda authority. Right, taurai tinzwe. Dai kuri kuti varungu vepano kumaisafrica zvike mumaisa kuiga kwawakawaita wakuchapera wakabva wati tiratidzei bhegi remabhuku aitaurwa namambo, tikati pakakiyiwa, ndobva wapfuura pane kii paya nepfuti, ndobva wazarura ndokusvikotora homwe yemabhuku enyika dzese kutosvika kunyanza wakaguma denga. Ndobva wata zvikanzi tatora mabhuku aya aitaurwa namambo pano, takutoenda nawo. Hawana kumbofutumira kuti vadini, hapana kuti akatakurwa ese, zvekutoti pamwe musimo muno marisapo muno, pamwe musi mabhuku acho arimo, nekuti varungu hatizivi kwavanogara. Ende kamwana aka kanga aripo here kana anga achitoyamwa? Ndichitarisa mazera, hatisi kukushora. Pamusoro yemambo, ndandi kukumbirawo baba avo kuti vambotaurawo zvavanoziva. Vanenge vakuru vari, ndakanzwa vachiti ndini ndakarera mwana uyu. Regai vambotaurawo ivava vari panext ivava, next ivava avakuongedzera vamwe vacho, one two ivava baba Clever votiudzaiwo kuti Amen. zvavanoziva. Hanzi tauraiwo kuti chokwadi ndechipi ipapo. Ah, ini handinawo ndinopikisa baba. Chandinoziva ndechekuti ini ndakabva pamusha ndiri mwana mudiki ndichienda kubasa, asi ndisati ndaenda shoko randinoziva ndiroro rakanzi wana wangu, kana ndaakuenda, ndaenda ini ndisisipo, musazoti taakuteedzera zvaiita baba wedu zviri zvamambo, nokuti hazvisi zverudzi rwenyu. Chenyu chamunoita kuchengeta nhumbi idzi nekuita mabira nekudii zvese muri kui kudzimba dzenyu. Mukati taakuteedzera zvaiita baba wedu, muchakanganisa muchifunga kuti muri kuita zvakanaka, muzokanganisa. Ndopandakazivawo chete ipapo. Zvinhu zvakazotaurwa mumasure handizvizivi. Asi izvo ndakazvinzwa nenzeve dzangu. Ndandifunga kuti tikada kubata mazuva tiri kutotaura tinoona kuti pari kutopikisanwa futi ndozvangobva kakuseri kwechuru kunzi hamuwirirani kuramba tichitotedzana kusawirirana nekuti zvinhu hazvisati zvagadziriswa ndokunga chiremba akauya akaita kuti vanhu muwirirane muronge chinhu chimwe chete zvinogona kuita nokuti zvakutotibatawo nesu tikuti tikanzwa uku tonzwa uku kuti unyatsoone kuti zvino toti kudini mapato mairi pamusha mumwe chete ngekuti hamuna kuya kuzotongwa panapa ndimi maya kudziputsira pamberi pamambo kuti tibatanidzei mambo nyaya yenyu ndeyemweya chinokubatanidzai mumwe mweya wamambo ukasakubatanidzai mweya wamambo kwamabva uko anopiwa mhosva namambo kuti iwewe ndakautobatanidza mweya ukati unozvigona ukapiwa mombe dzawakapiwa idzodzo Kana zvisina kupera, mambo ane simba rekunotora mombe idzodzo kwaari woisa mumwe, hawangokudzoseri kana kusiya zvakadaro. Vanotsvaga mumwe, hawaperiba. Vanhu vemweya wamambo Makoni hawaperi, asi tine chokwadi chekuti zvinopera nekuti nyaya dzatakuita panapa dzadzenyama. Eh, imimi maya kuzoda kuti muende pasi peone umbrella. Mambo wakutaurira chimwe chinhu chandabata panapa, because tiri kuona kuti mukati menyu umu wamwe vanoda kutsaudzira kuti zvinakire chitendero chavo wamwe vanoda kutsaudzira zvinakirewo iwo saka makuzoita imba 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 dzimwe mbiri dzikawirirana imwe zvoda makuwirirana nekuita wani kwenyu mambo wati kana mataurwa zvekuita nachiremba wanenge wasingadi wongobva kamwero mamburera woitawo zvei asi chegedzai zvozotaura futi nezvekuku ngekuti hamusisiriko matobva awotaura vachiita zvinhu zvavanowirirana chete chete. Iwe hauna kugara naye, wakanga uri kutown handiti? Wakanga uri kutown. Pazotaurwa zvese zvevavo zvataurwa nevanhu ndikuenda kutown. Wakanga wava kutown. Iwe wakasiya wataura wakazosara ndiwo wakanga wari kumusha. Eh, vamwe vese vangu vari kumusha. Vari kumusha. Asi iwawa ndo wakarera uyu ndizvo ka? Iwe ndiye waka ndiye akarera. Saka ano vari kutaura nekuti chii? Oh, taura tinzwe. Mambo pamusoro nyaya yako yekuti zvakasiya zvataurwa zvakare ndo zvataurwa nevarume waira zvino zvaafanira kuti ticha anogona kuti 2 plus 2 wana nhasi uno oti ndi 4 mangwana akazouya wamwe wakanzi takati 2 plus 2 ndiani wamwe wanoti ndi 6 saka ndo zvinogona kuita pana ana baba ivapa ehe saka hatingati ari kutaura chokwadi ndeupi nekuti zvinogona kusiyana asi ini zvandakanzwawo ndinge ndatokura ndezera nababa mudiki waipapa takato ndo zvatainzwawo zvichitaurwa kunzi musazofa ite zvamambo izvi munoita zvemudzimba dzenyu muchipira midzimu yenyu izvi hamuzozvigoni ndo zvatakanzwawo. Okay. Right. Chega iwe newe tochidivhara nei? Kana ininiwo ndikudawo kuedzawo kupupurawo kubva mugore ra 1965, 66, 67, 68 tichipota tichiendawo ipapo manguva yacho iyoyo tiri vapwere asi tichiteererawo mashoko panenge pabuda mudzimu kana chokwadi mashoko iwayo inini ndakaanzwawo nekuti mhepo homu yangu yandakagara inoyi kana ichinge yatata yadzama imi wana wemhepo iyi wana wehomu yemhepo iyi musazombofe makadini makazviita zvinhu izvi nokuda kwekuti muchatsaudzira nepasiripo mukapedzesa chii mhuri hamuzozvikwanisi itai mabira aya muri mudzimba dzenyu izvo ndakadini ndakazvinzwawo. Oh, it's okay. Right. Uyo, alright. Uyo newe umtaurai nemadzimai todo one or two anotaura. Eh. Ini ndiri kuda kuti tsinhirei pataurwa nana baba isusu tiri vana vadiki hungu ini ndakakurira hangu kwana sekuru asi takazotaurwawo nana baba uye takatosvika inini ndakatosvika kumusha kwangu sekuru vangu vachiri vapenyu ivo vaisvikira e, tichinzwa nhoroondo. Tichizotaurwa nana baba sekuru vashaya, taitaurwa kunzi nhoroondo yaChaminuka ichibva kana neutai tichiridzira mbira mubanya imomo, nhoroondo yaChaminuka ichibva kuGreat Zimbabwe, kana homwe yacho yashaya yemhondoro iyoyo, nzvimbo yacho haizofanirwi kushandiswa pakuitwa mabira, nekuti munhu wacho homwe yenge haisisipoba, vanenge wakuitira kudzimba dzavo. Zvakangofananawo nekuti yakabva kuGreat Zimbabwe, mweya uchizoenda kwarwizi, wakangoita zvimwe chetezvo. Padungwiza. Ehe, uchizosvikawo pana sekuru wedu. Saka nhoroondo yacho yekuti panenge pai ndingangoti nzvimbo. Banya racho. Asika zvauri kutaura iwewe, kuGreat Zimbabwe vanhu vanopachengetedza. Iyo ukaenda padungwiza apo, vanhu vanochengetedza. Saka iyo apa kuchengetedzaka. Kwekuchengeta chete, asi vane misha yavo. Ndizvozvo. Saka handisi kuona chamuri kunetsekana imimi. Chiro chimwe chamuri kutaura, chiremba taura kuti munoita mabira mudzimba dzenyu, asi apa ishrine, handiti? Dungwiza ishrine, handiti? Mhuri yarwizi padungwiza, pachitungwiza, mhuri yarwizi, umambo hwavo izvozvizvi, mhuri yapasi pamiri ndiye akanga ari Chaminuka pasi pamiri. Mhuri yacho izvozvi iri kumhondoroko, ndokwava neumambo hwavo. Asi apa padungwiza iwo waripo, wanayo wana so Seke avo varipo, wana vemuzvare wekwamakoni, Seke muzvare wekwamakoni, avo vazukuru vedu avo. Ipapo patori neshrine yani panotozivikanwa kuti apa ndepani. Vanhu vanoda kuendapo vachindokamba masimba vanotoendapo, vachindodini, vachipanamatira, vachirarapo, vachinamata, vachidii, handiti? Great Zimbabwe ndizvo ndizvo, iyo matonjeni ndizvo ndizvo, nzvimbo dzese idzodzo dzinoyera ndizvo ndizvo, hadziparadzwi, dzinochengetedzwa. Ndo zviri kutaura chiremba kuti asi papaitwa urombwa hunoda kuti hutsvairwe, nzvimbo iyoyo hairegedzwi. Hakuna mweya unotaura kuti chibvai madii pondonogara umwe munhu achidii ipapo. Inzvimbo inotoyera, ndo chiwanhu chedu ichozvo. Kubika madoro muri mudzimba dzenyu, hongu, but kuti muti imimi mweya wachaminuka hauyi, hausi wemhuri, handiti? Tikaona izvozvizvi, Chaminuka watapedza kuwekapo anga ari muyeradziwa, handiti? Wana rwizi. Aiwa, anga asi weshawa, hamuzvizii. Chaminuka apo pasi pamire haisi shawa. Ndiri kukudzai, pasi pamire haisi shawa. Mazarura, shawa mazarura. Pasi pamire iyewo ndio irwizi ega, haisi shawa. Waera dziwa. Achizobvapo wachiuya apa, anga ari papapa aripo, ndishawa ano Seke ishawa, yes, but mazarura pasi pamire haisiri shawa. Endai mundoriseche izvozvo, haisiri shawa. Rwaera rwizi, rwizi seneme kuti rwizi ndiwo anoyera sawe dziwa. Rwizi rwawo harusi rwekuti chii, but mutupo wavo. Ndiri kuudza ini, taurai inini, because matare eyayo ndinawo. Haisi shawa pasi pamire. Wana pasi pamire ndiye akanga ari Chaminuka. Pasi pamire haisi shawa, muera rwizi, right? Asi anga ari mudungwiza riri kutongwa newana waharawa. Harahwa aroora Seke. Seke mukuzvaro yokwaiwa wekwaMakonda. Wana Efeti waienda ikoko wari wazukuru wedu ndinozviziva izvo. Eh, ari kupi Efeti akafa akashaya handiti? Eh. Waienda ikoko wari wazukuru wedu eh, wachienda ikoko. Saka tiri kutaura kuti mweya waChaminuka wakafanana nemweya waNehanda kuti hauteeri kuti uri wechi uri wedziwa uri wesoko uri wechinyi uri wechinyi imi baba wenyu wanga waiyera chi isoko eh, wakauya kusoko nekuti unongotenderera as long uri muchi mu the 12 tribes dzakauya muno muZimbabwe. Kana muchiziva nhoroondo ye12 tribes dzakauya muno muZimbabwe, ndo maunotenderera, haubudi mu12 tribes idzodzo. Saka hausiri mweya wekuti munotaura kuti imimi pakange paine mukurusa akadaro, imimi motaura kuti aiwa hatiwaki shrine, kwete. Nyaya yenyu yakaika asi kuti uyu mweya uyu hauchabudi mui mudzinza menyu. Saka musasanganise zvinhu zviri kuti pamunondoita handiti guva makawaka dai muine mari mungadai muri kuita makamboenda kwababa Johani paiva pagomo pagandadza pane akambokupaenda makambopaenda pakaitwa sei guva ravo rakaita sei pakawakwa handiti nekuti wane mari imimi hamuna mari munowakawo banya rinoenderana nekuti sekuru venyu havana kukusirai chii mari asi kuno vane mari vari pakati penyu ipapo munondowakawo banya rakadaka rechirungu remazuva anaya rinoratidza cultural zviro mabasa aitwa nani saka hazvirambidzwi. Pachobva Eh, makawakwa handiti mamakoni makawakwa ndetozvikozarura mopinda Ndizvozvo. Pachobva apo mamakona. Ndizvozvo ndo zvatiri kutaura kuti mese hapana akaeka asi nhau yemudzimu manje ndo uri kutaurwa kuti kana anga ari kututukira kuti aiwa imi musazouye muchiti munoda mudzimu wangu hamuwani ndo kunzi chii mudzimu wenyu munondoitira kui maakukanganisa zviro zviviri muri kupanzwa muri kukanganisa zviro zviviri muri kusanganisa zviro zviviri chekutanga endai mundovake musha wakanaka pakange paina chaminuka sekuyera kunoita paseke pachidungwiza eh, sekuyerera kunoita matonjeni eh, kuyera kunoita iyo njerere njerere kuyera kunoita eh, Zimbabwe ruins eh, izvozvo hazviiti hazvikonesi kuti mudi mungadai muri kutotaura kuti totoda kuti hurumende iite nhoroondo idzodzo dzamuri kutopuhwa iuye iite chi heritage area handiti itiwo pachengetedze asi kumudzimu chiendai munoite chii henyu mudzimba menyu muchikoshesa chii nzvimbo iyoyo handiti pane achine nzvimbo Pamusoro imambo, ndatenda nematsananguriro amaita. Pakunoti nzvimbo iyi tichiita heritage area, ndo pakaita ndo pakakonzeresa kupesana pesana kwatakatanga kuita. Takanga tichiita macontribution achibvisa achibvisa, saka chakazonetsa manje ndechekuti pakazobva paita pakuti chi pakabva paita vamwe vakabva vatonoti tichiri kuita macontribution, tichiri kugadzisa kuti zvinoda kuitwa sei, vamwe vakabva vatofanoita vafanotenga vabva vatoita vakabva vatoisa dombo dombo rataitarisira kuti kana zupuko chairo chairo rinouya richiona kuti zvii zviri kuitika panapa. Tichiri kutoita zvinhu zvacho tese tichiita macontribution, zvekuti mukatarisa kuti nekuwanda kwatakaita, mukabvunza izvi mukatisimudzai maoko vakaatenda function nevasina kuatenda nechakakonzeresa ndo zvakonzeresa rwendo runo ndo pane nyaya. Saka Iyo I think ndakuparurai nyaya yenyu kuti shrine endai munoite chii? Shrine. Shrine. Banya renyu endai munoite banya renyu. Anoda kuuyawo achingonamata ipapo zvake achinamata ipapo panzvimbo panoera anobvumirwa. Handiti senzvimbo dzandakutaurirai iyo dzese idzo dzinoenda munhu anotoenda kunjerere izvozvi izvi anotosvika otopinda anoda kurarapo anoda kudii pano vanototi hurumende inotochengetedza vanhu vachisvika vachidi vachidaro. Mambo, ndandichikumbira kuti pamhuri yedu iyi semi mukuru wedu muti pachedu apa mutiyambire mweya wokupisa kuti chinhu chinenge chawakwa hatidi moto sezvakaitwa kuti tine dzimba mbiri chaiko dzezvinyama nedzodzo dzese dzichingotsva zvichingonzi hapana hapana ari kuziva hapana ari kuziva zvinhu zvakaoma kuti zvinhu chinhu chambowakwa chinongoreka chakunzi chapiswa moto moto wakaipa izvo taakutya manje kuti pamwe mangwana uchangoreka uri mumba unosungirwa door kana kuona property yacho. I think ndakududzirai iyo mamirire enyaya iyi. Chekutanga kuti shrine ngaindoitwa, handiti? Ndikati mweya wachaminuka hausi mweya wedzinza one, mweya weZimbabwe wese unondomuka pamadzinza andataura, the 12 tribes, ndo panondomuka chii mweya iwoyo wachaminuka. Mukaona panhoroondo Chaminuka naNyakasiyana, Nyakasikana ndo dzanga dziri hanzvadzi nehanzvadzi, ani munozviziva. Ukabva ipapo ukazoenda uyu azoita anga awechiti aurawa uyu anga achi Nehanda, Nyakasikana uyu vamuri kutaura muerayo mhofu uyu muhera uyu anga wechitatu, handiti? Nehanda, Nyakasikana atanga Chaminuka naiwo ndio wakanga wari wechi wekutanga, kuchizoenda Nehanda. Kwakazoita umwe akazofira kuhondo uko, anga wechi3 or wechi3 uyu. Nehanda ndewechi2, but azofira kuhondo ndiye anga ari wechi3, handiti? Nhoroondo yana Nehanda. Saka nhau yekupisa wakapisa wacho munowaziva here? Kwakuri kupisa nekusaziya, nekuti wakanga aine iri wasingazivi kuti aiwa, shrine hairewi chiba, hairewi kuti ndipo pane chi pane mwongo, asi ikurewa kuti irecognition. Ende mweya ipapo uripo ipapo ndewachaminuka. Munhu wese anouya achipfugama ipapo achikambawo mweya iwowo wachaminuka. Saka zvanga vava muri kutoita kuvaka shrine, zvinhu zvakange zvakanaka. Ndo zvandandokutaura kuti even hurumende yaitofanira kutoti ikubatsirei kuti muwake chi shrine iyoyo, asi nenhau yekuti izvozvo zvamuri kutaura kuti akanga ari commissioner ari murungu akauya akatora mapepa iyayo akaenda nawo asingadi kuti azive kuti kwanga kuine basa guru raChaminuka iyeye akanga akadi akararama. Ende munoma makoni tiri kutozvinzwawo inini kuti paine akanga aine mweya wachaminuka akanga achidi, handiti? Warungu waikazviita iri nhau yekuti wadi waparadze nhoroondo yedu sekuuraya kwawakaita vana Chingaira. Ende zvinhu izvozvo warungu wakazviita. Saka hatingachati nekuti hatisi kuziva kuti akapisa ndiani, asi dai tandiri kumuziva taiti aiwa, aifanira kudzorera chii iyo mari vanhu kuti vaendesere mberi waite chi chiitiko ichocho, chiitiko chiri very important. But imimi sekutaurwa kwazvakaita, kungochengetedza pane guva rasekuru venyu nekuwaka, anoda kundonamata musiwo achiwana masimba achaminuka anotenderwa kune munhu wese, mwana wese weZimbabwe. Kana inini ndototenderwawo kuuya ndichidi panga paine simba guru, ndichidi ndichipaona, ndichikumbirawo masimba ana Chaminuka, njere dzana Chaminuka, kuona kwana Chaminuka, zvese izvozvo. It means panzvimbo ipapo panotodii. Panotoera, panoda kuchengetedzwa. Sekuchengetedzwa hamungadi imi kutochengetedza kudungwisa uko eh? Muchisiya penyu pakanga paine mweya padhuze, but kudungwiza uko vanotopachengetedza pakanga paitambira chaminuka, panochengetedzwa zvekuti dhu nehurumende futi. Saka imi maitofanira kuuya kunoku mauya kwandiri nenhoroondo idzodzo, tonyora tsamba kuhurumende kuti itobatsire kuchengetedza chi nzvimbo iyo, handi? Ndikutorwadziwawo pandigere panapa inini nemunin'ina wangu nana baba. Mweya yakatigara inoa kunyatsozvisikana kuti hapana mweya. Mweya uyu haizi waibuda pana baba uyu. Wari kufunga kuti wanasikana wari kunyepera kutsvaga mudzimu iyo, wachiti mweya waiitwa pa waibuda pana baba uri pawanasikana. Izvo zvisiri izvo, ine handizvizive. Which is very Ndichirwara ini, baba ava Kachangamire. ndo wakatsvaga jira, waona ndarwara, mweya uyu wanetsa, wakadaidzwa kuvarume wangu. Amene ukaona mwana yenyu achiri upenyu, ndobva wauya wakaona zveshuwa zvisi kuita, ndobva wafamba kwawakafamba, ndobva wataurirwa. Wataurirwa kudaro, wakabva wadzokera zvekumusha kwakutogara dare pamwe chete nevamwe vavo. Ndobva wauya, ini ndakarara ndazvati kuziva, ndobva watsvaga mucheka. Mucheka wandiinawo nanhasi ndiwo chete, nemucheka wekubaya. Ende ndinozviziva zvechokwadi kuti Chaminuka achibuda pana baba wangu, paibuda Chaminuka, pobuda anonzi Zhanje. Munhu wekwaZhanje ndivanhu ndo vanasekuru wedu wekwaChigutiro, wana Nehuku. Saka ipapo vana baba, kana kuti havasi kunyatsobata here, kana kuti hameno pfungwa yavo, zviri kutonzi mukauya tida kukutema ine demo, ini nemunin'ina wangu. Vanakotsira vanakuva havazvizivi kuti mweya unoenda pachi pamunhu umwewo yakawanda. Unokwanisa kunge uri mweya wemadzinza, mweya wenyika, gombwe, woita mweya wemadziwa. Mweya dzakawanda dzinoenda pachi pamunhu one. Saka ava vachibuda, vanobuda zisekuru rechi rerudzi, handiti? Zvachaminuka vadii zvasara. Saka zvinhu izvozvo dzidziso yavanotoda kutoti wadii wapuwe. Eh? Utoripo zvako muzvare. Aiwa, utoripo. Ndavapa dzidziso. I think wakuona kupatsanura, because zvino ukasaziva kupatsanura ka, ukabata chinhu wese wanga uine matare mamwewo awarotavabanya kudzimba. Aa, but ndavapatsanura matare avo kuti aiwa, iri rakamira zvakati, iri rakamira zvakati. And wabva wadudzira manje rekudzimba dzenyu rinenge riri remudzimu wani wemhuri yenyu. Ende pamudzimu wemhuri haubudi kune munhu wese. Une paunodii, hanzi mudzimu unodii, unoenda paunoda. Kachangamire, vapupurwa vari vaviri kuti zviri kubuda pavari zvakajeka, asi imi mhuri ndakaipa nokuti maakudhonzerana uku nouku. Ivo mudzimu iyo iri kubuda pane ivava haitozvidi izvozvo. Wakutinira kuti munhu zvikanzi makatowarombera futi Kuti wasabude. Kuti isabude, isajekese. Haanozviita. Yepachikutiro yakatamba namambo muChitungwiza, zvandinoziva ini, baba vachifa, mhondoro yaibuda ipapo eyo imba, dzimba idzi dzakatsva idzi, imba iyi iri apa, ndo zvaichengetwa, maichengetwa zvinhu zvamambo zvaChaminuka, zvaichengetwa naNechombo, kwete wanawo kuti wanonzi wana kwacho kwanochengeta zvinhu zvamambo, kwete Nechombo. Nechombo ndowafanaka wamufururi nanhasi, ndo wari kubata nhumbi idzodzo, kwete wana. Okay, right, I think dare renyu rajeka. Anobvawo asina kunzwisisa chaanzwawo imhosva yake. Pamusoro imambo, inini ndinotarisira kuti ndinodii chaizvo padare revanapa. Tiri kutonzwa history yatiri kudzidza. Wari kutaura nditete wangu inini, hanzvadzi yababa wangu inini. Kana kurwara kwawakaita, ndini mumwe wacho ndakaenda inini. Patumwa mwana wavo ende zvakaitika zvese zvavari kutaura zvese ndakanga ndiripo ini asi panozondinetsawo inini hameno mafungiro anosiyana e, mweya nemunhu ndinoona kunge zvakati siyanei e, mweya matarisiro andinozviita inini mazira andinoita tichiita tsika dzedu dzepamusha pedu munhu ano vamwe baba havasi kunyatsonzwa zvakanaka eh, pavava vari ikokoko bp yavo yanga iri kutokwira nokutorutsa vachitorutsa saka vava vatomborara uko saka tangoti dare riwane kufamba eh, zvichienderana nezviripo Pane vamwe vashota here pataa tiri tese? Mama wasusukidza kuti vauye. All right. Zvakanaka. Kachangamire, mhuri iri pamberi pedare renyu imhuri yekwaMujuru yanga iri kuseri kwechuru kuna chiremba anga ari kutarisa dare ravo E, vanga vakamira sana baba ipapo pana Komboni Mujuru, e, Dambudziko Fidelis Mujuru, Augustine Mujuru, e, Fungai Mujuru ndo vanga vakamirira mhuri naTakura Neni. Chiremba abvunza kuti imi mhuri iyi sei mapanduka? Sei muri kupaza musha? Yanano pakati penyu hapasi mangove vanhu vanoita uyu zvake zvake uyu zvake zvake. Ko banya renyu rakashata nemhaka yei? Inga muri makachengeta. Ko mvura iyo yanga iri kumwa namambo umwe Inga muri makachengetwa asi nhasi uno maakurasa mudzimu wenyu sei? Maakuiswa mavave eh, kumarinda. Imwi pwere imi mese imi marasika musha menyu hamuna chichiri kunzi banya pazuva ranhasi nokuti makaritanyanga asi ndoda kuti muzive kuti banya iri riripo hapana imba ine zvinhu zvemudzimu yakapazika here pakati penyu Pane vamwe vane rudo rwokuti dei tataita kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka, asi vamwe vanenge vachidzonzera kumashure kuti dei basa iri risafamba rokuti mhuri ive nechimwe chete. E, munoziva here imi kuti muri mudare raChaminuka? Imi muri vana e, vaMuchatera, ndo panobva nhaka yenyu. Asi ko Alois ari kupi? Zvikanzi akashaika. Zvikanzi baba vako iwe Musekiwa varipi? E, mhamba yakaiswa e, pamarinda parinda ramuchaterwa nemhaka yei? Muri kupumhana pamhuri yenyu. Guva rakaiswa dombo sei musina kuungana e, mese? Zhanje Fungai Mujuru e, wasiirei deze mumusha menyu? Ndiri kuona madeze achiridzwa asi dambudziko riripo nderekuti munonyeperana nenyaya yekusabatana pamba paumba penyu. Mumusha menyu mune makona mamwe aiiswa newanhu. vanenge vakunyepera kana kuti vasingagoni kufamba pamwe chete nezvaiitwa nevakuru venyu. Uye imwe yave nhaka yemusiiranwa yakatoitwa nevakaenda mbire. Ndovakanga vanoromba zvinhu zvakaipa zvakukonzera kuti muve nemheremhere. Ko Chemhere akaendepi? Vanga varipo vabva vapindura kuti akashaya. Musha uyu e, une vanhu vapenyu asi vamwe njere chaidzo chaidzo hamuna dzakatofa. E, Chaminuka akanongedzera akati apinda mumusha menyu. Muchiri kuzviyeuka here? Chaminuka ari kuda kubuda imi muchirasika. Pfuma dzirimo mumaoko menyu asi hadzibude. Vamwe vana vanenge vava kutya kuti tingagogamuchira sei e, midzimu iyi isu tisingaone gwara rakarurama. Dare renyu riri kuti dai madzoka mudare. Hamuchade nhambwe dzimwe chete imi muri kufamba makapesana mava kuti uyu mhuri yangu uyu mhuri yangu eh, zvava kuuya pakupanduka vamwe vanobva vafamba vachindouya kuti vatsvage gwara ravo ivo ringavanunura pari zvavanenge vachiona pachavo pavanozonge vakusangana navamwe vanenge vakunongedzera navo musekiwa uri muchenjeri vamwe vako vanotototi wakaipa Samuel uneiwo pauri iwe nhamo yoga yoga mumusha menyu maita matemo mumusha menyu maita matemo ekuti pamunenge makatogara magariro amakatoita pano makatogara henyu ndo panenge pakatovhika matemo enyu asi mukangobuda panapa yatove hondo mazvake mazvake hapana anenge achagamuchira izwi rinenge richibva pane umwe e, vana baba mese mune mhosva nokuti munoruma muchifurudzira hamugoni kuvakiridza mhuri yenyu mune ngozi e, yakaparadza imwe yedzimba yakasara isisina munhu munowirirana nazvo here ngozi iripo eh, kwamuchatera kana nemuvazukuru makona aya ari kubata achirova eh, tsindika aripi mwana watsindikwa aripi akarasikira kupi eh, makamufambira here E, dzimba dzokutsva dzakatsva sokuziva kwamunoita mukagutsikana kuti dzakatsva asi munoziva here kuti moto uyu uri kuburitswa kana kuti uri kuburitsa chinhu chakaita sei imi munoda kurohwa nemhepo ndokuti mugone kupangana munzwisise e, kuti pakati penyu pane kubata kusina kunaka kuri mukati medzimba dzenyu dzamaakusairirana akapisa imba yenyu e, munhu chaiye imimi e, munongonyaudzana kana kunyangadzana nedare hamudi kuita chinhu chimwe chete nokuti hamufari kuona umwe munhu achiita zvinhu zvinotaridza kuti zvinenge zvakaita sebudiriro akaisa hanzu ndiyani akazoronda eh, akazoronga kuita navamwe akazorega kuita navamwe nemhaka yei izvo zvaive zvine urongwa hwemhuri yose zvakaitwa paguva ramushakabvu hazvina kunaka uye hazvitenderwi kuitwa asi akaita izvi ngaabude pachena e, zvimunongedze ngazvive nemunongedzo chaiyo chauyo e, zvemhondoro zvinobuda zviri zvemhondoro asi musaite mawedzero amuri kuita imimi pamusoro pemhuri iyi kuti maakuipisa mhondoro yakachena umwe achiti dai yauya mumba mangu umwe achiti dai yangu yauya mumba pangu imi muchiwedzera makona e, amaakuita mabvutidzano nhoroondo ichikura huipi huchikurawo zvekare makona amaakutsvakira e, mudzimu ngaabve mumusha menyu May 2023. E, pakaenda komboni kuHarare kundotora dombo. Tete vaive varipo ndimai Manhenda natete mai Chibatamoto. Asi pavakaenda ivo kundoita basa iri, handivo vakanga vari pahurongwa hwokutanga hwokunatora dombo. Vamwe baba havasi kunyatsonzwa zvakanaka eh, pavava vari ikoko BP yavo yanga iri kutokwira nokutorutsa vachitorutsa saka vava vatomborara uko saka tangoti dare riwane kufamba eh, zvichienderana nezviripo. Pane vamwe vashota here pataa tiri tese? Mama wasusukidza kuti vauye. All right. Zvakanaka. Kachangamire, mhuri iri pamberi pedare renyu imhuri yekwaMujuru yanga iri kuseri kwechuru kuna chiremba anga ari kutarisa dare ravo. E, vanga vakamira sana baba ipapo pana Komboni Mujuru, e, Dambudziko Fidelis Mujuru, Augustine Mujuru, e, Fungai Mujuru ndo vanga vakamirira mhuri naTakura Nenda. Chiremba abvunza kuti imi mhuri iyi sei mapanduka? Sei muri kupaza musha? Yanano pakati penyu hapasina. Mangove vanhu vanoita uyu zvake zvake uyu zvake zvake. Ko banya renyu rakashata nemhaka yei? Inga muri makachengeta. Ko mvura iyo yanga iri kumwa namambo umwe. Inga muri makachengetwa asi nhasi uno maakurasa mudzimu wenyu sei? Maakuiswa mavave eh, kumarinda. Imi pwere imi mese imi marasika musha menyu hamuna chichiri kunzi banya pazuva ranhasi nokuti makaritanyanga asi ndoda kuti muzive kuti banya iri riripo Hapana imba ine zvinhu zvemudzimu yakapazika here pakati penyu? Pane vamwe vane rudo rwokuti dei tataita kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka, asi vamwe vanenge vachidzonzera kumashure kuti dei basa iri risafamba rokuti mhuri ive nechimwe chete.